Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas. Trumas everywhere. Trumas. Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare. Trumas media, Bulawayo. Trumas. Mutare. Trumas. Hau Masvingo. Trumas. Yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho. Trumas media, Trumas. Plumtree. Trumas. Kecheka. Trumas. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Trumas media, Trumas media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas Everywhere. Trumas. Oh, yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Everywhere. Wanamepedza gore atidi bazvokurowana toda kuti tiudzane ende nemashorero yangu rikuita afanike mukomana wayo nemashorero ari kuita toda kumuona kuti anoenda kupi toda kumuona kuti anoenda kupi asi mwana wangu asi mwana wangu deangari mwana wangu unoziva mbo patinozosvika paipo kuzotaura kuti imini rudzi renyuka harisi rudzi renyu Tengo takukuendesai kuri rimwe rudzi risiri iro regai kuchenjeretsa unga munoputa mbanje wako mama taurai tingwe akatsanangura asi zvakatsanangura hazvina kubatika nesu tese vanhu vakati uku hatikwanise kuzokudzoka uku sho takadzoka taitiwa magobek senda pangani mawiri right tadzoka tasvika pamba rarimwe rezuva ndiri kumashops ndoba ndikaudzwa namukoma wane hembe tsukawo sikachinzi bamudiki ndikati mukoma sikachinzi nhasi kumba kwangu kukuya muprofita ndikati ari kubva kupi sikachinzi kuDarwin. Handina kukwanisa kubvunza kuti makaenda komutora here kana kuti mukamufonera here panguva zvikachinzi saka tikukudai kuti muye kupi kumba manheru ndikati ndazvinza mukoma wandiudza izvozvo bva taparadzana ndikaenda kumba kwangu bva ndazouya kupi kumba kwawo kuyi ndikasvikira muprofita asati asvika angaenda kuchinguhwa nani nabamudika vanomudhudhudhu kubhazi kunyatsato right auya muprofita asvika zvikachinzi handisi kushandira manheru ano ndichakushandirai mangwana kwakachena right mumwe nomumwe akadzokera kumba kwake adzokera kumba kwake takazomuka makuseni tichiuya sho tasvika zuva rakati kwirei ndobva tazodeedzwa zvachinzi uyai mumba muno taenda mumba muye shuwa muprofita akaita sei akapfeka nguo dzake akatanga kutishandira asi kushandira kwaakaita haana kundidoma inini kuti inini ndine zvinhu zvandinazvo akatsanangura kutsanangura kwaakaita kwokuti ndaona pane zvinhu zvakasiyiwa nemadzibaba enyu zvinhu izvozvo zvingave zviri ndizvo zvita sei zvichakupedzai nevamwewo wari mumudzinza imomo saka nyaya iripo ndeyekuti ndida kuita go back to sender ndiite sei ndiite munamato zveshuwa panguva idzodzo wakabva taura minamato yanga achida panguva minamato yange isiri pagiraundi takabva tanziende motsvaga minamato pamudiki awa wakabuda napamudiki awa wari pamudiki wachienda kutora imwe minamato inini ndakabuda nomuningira uyu ari apo tichienda kutora imwe munamato tasvika nemunamato iye shuwa wakaita go back to sender ravo hari yakachererwa yakaitwa zvaikaitiwa vanhu vakati taurai zviri kumwoyo takataura right tapedza pane munamato wange tanzi isusu kudzinza redu tikubata mari isingashandi ndida kuti ndikurukirei munamato wekuti zvinhu zvenyu zvikuiteiwo shuwa panguva idzodzo
munamato uyo ukasvika panguva zvikachinzi gara yako ndobva tagara pajira. Tagara pajira muprofita asati ataura uyu anga atokoriwa kudhara uyu munin'ina wokwangu aitaura mashoko yanodzimba mwoyo wangu inini unowa wazosvika pakuti inini ndiuye kuno hakusi kuchidaba right. Zvikachinzi tikushupika kufamba muroi tikumuziva baba ongowa nezvipambo ongowa nenyoka nehamba nenhekirikini nenyama wanda zvakasiyiwa uku ini ndakamukurumbuziva ndakanyarara right. Muprofita akazobvunza zvikachinzi iwe naiwe makasiyirana zamu here? Tikati hongu takasiyirana zamu asi ana baba edu wakasiyana mukoma nomunin'ina. Zvikachinzi pakati penyu hapana akaendawo here kun'anga kunoromba? Tikati inini handina mbobva ndakaenda kun'anga nemakwa yangu aya. Zvikachinzi alright ko iwewe? Zvikachinzi inini handina. Ndopakazotaura uyu munin'ina uyu achitaura kuno mukoma wake iwe patikaenda ukangamwa here kuti tikaenda kun'anga nomunin'ina pakahwara chirwere chepfungwa ipo pai right. Tsanangura ndopakazotsanangura right. Atsanangura apedza uyu ndopakazotanga kutaura munin'ina uyu. Zvikachinzi pamusoro ini ndikuziziva mukoma uyu akaenda kun'anga akaenda nanhengi natapiwa kun'anga vakaromba. Tikati inini handiziziva ndakaenda kun'anga asi mukomana ekutaura uyu ndikamuperekedza chimutsitsa pane munhu angaita kuti aende naye ndikamusiya chikunzi ndikapiwa mudhudhudhu namukoma avo ndikadzoka usiku humwe chetewo hakuna kwandikaenda ii. Akataura mashoko yakawanda achibva achobva padhuze pamwe. Zvikachinzi iwe hauna kubata here waroyi kumba kwako iwewe waroyi 2? Ndikati ini handizizive mbama iri bandii. Ndikati naiwe wakutondirowa uda kuti ndibvume zvakutaura zvandisingazive inini. Zvikachinzi Agusinyi ukawabata amai ukawabata iwewe taura. Ndobva ndarohwa futi ndobva ndikasumuka. Ndasumuka hama dzangu dzainditi gara pasi ndichidzimbiwa. Panguva idzodzo ndakarespekta mukoma awo. Tikati mukoma ndiwauya nomuprofita panapa plus muprofita haana kunditaura inini kuti ndine zvinhu alright. Ndobva ndagara pasi. Zveshuwa zvakazosvika pakundirwadza mukomana akutamba pati inini akundirowa. Ndobva ndikazosumukawo inini ndikati ndegezai ndifitipene ndikamira handiti. Panguva idzodzo vamwe wese vakabva vazoti iwe chenda kumba. Paakataura mashoko yayo ndo pakasumuka mhepo. Sisi wandataura kuti sisi chikwawo ndo akataura kuti inini wanoziziva kuti ndinagonda haturuka ndakatemererwa nyora nenzwara yemhondoro kumusara kwangu uku zvandisingazive inini handizvizive right. Zvadaro ndo pavakaronga kuti tida kubvisisa zvinhu zvababa izvozvo right. Tida kuwirirana imini wana wemunhu anga nezvinhu ndimi muri kupinda kumberi kubhadhara kubvisa mabhiuzi yakasungurwa. Panguva idzodzo handina kuzvipikisa ndokubva ndatonzi imimi muri kuwana mari. Nokurwadziwa kwandaiitiwa ndichifunga mupfungwa dzangu ndakadayira ndikati ndinowana $50. Zvikachinzi ko iwe kureva mukoma avo. Zvikachinzi aiva zvimwe chetezvo right. Zvadaro iwo wakabva wazviti tikubvisa ma1010. Inini ndini ndikazoreza kwaini ndikati aiwa zvamukutaura kuti ma1010 mari yayo ishoma. Saka kureva kuti zvinhu zvenge zvida kuremera isusu kuimba yedu. Uyu anditaura uyu mwana wamai wangu haana kana mari akanzi aikubvisa uyu handiti. Ndikadzimbiwa mwoyo. Paikudiwa mari yokuhaya muprofita uye kuti adzoke kupedzisa basa right. Mari inoita 150. Pamusoro pazvene pachadiwa kubhadharwa muprofita uyu. Mupfungwa dzangu zvakandidya mwoyo ndikashaya kuti ndinoita sei. Zvinhu izvi handina kuzviona zviri chokwadi ndoita sei
wakatishanyira kumunda kwangu wachida konfema kuti zviurongwa hwakamira sei. Ndakacha kutaura kuti varume iyi chanero ngaifambe negwara rokuti pasawanike munhu anowanika achanyangadziwa panyaya iyi. Ndikacha kutaura nokuti kutaura kwandaitaita ikoko panguva idzodzo ndaigona kukwadziwa. Ndikati alright, saka matitosangana nguva iyi zvikachinzi mangwana masikati. Ndikati alright, mari yacho munayo? Ndikati ndinayo, ndine $20 yandinayo. Zvikachinzi alright, shuwawo. Ndikasara inini ndikasiya zvandanga ndichiita bva ndatogara ndaneta. Ndikati nyaya idzi dzinopera mushe here idzi ndoita sei? Mwari ndipeyo pfungwa kuti nyaya yakadai so inofamba sei. Ndakagaya inini ndikati aiwa, kune wemutemo wanogadzirisa nyaya dzikafanana neidzodzi dzemudzinzi. Wangava vari wapi? Ndikabata zvinhu 2 ndikati mapurisa. Ndokuchiona ndikati aiwa, mapurisa yanoti endai kwamambo. Nawipi? Ndikati inini akadzi wangu inini ndakaenda kwamambo kunoripota nyaya iyi. Ndioenda kunopiwawo zano kuti ndione kuti ndinoita sei. Shuwa ndakamukira makuseni. Ndikauya panapa ndikasvika. Ndakataura nyaya yangu kuna Changamire nowamwe wanga wanawo. Changamire wakati zvino nyaya yako inoda kuita sei kumhanga dzinza rako rite sei? Ruye kuno tikupei gwara. Ndati aiwa, kana muchiti zvinofamba nomutoo iyoyo aiwa hazvina basa. Ndokuchinditi iri pakudiwa mari yakati yokuti tsamba inyohwe mupurisa aende kuita sei, aende neSamuel. Ndikati aiwa, mari ndiyo iyi, ini ndinoda kuti ndichene kudzinza rangu. Right. Zveshuwa mupurisa akati iwewe yangu totaurirana nokuti ndichada kuti unditakure ndiende ikoko ozondiperekedza kuti uchindidzosa. Ndati alright, haisi problem, bataura zvakataura. Shuwa takasumuka nomupurisa ndobva taenda. Ndikasvikira pamba pataisangana pamukoma awo panova ndipo pakauya muprofita uye. Zvikachinzi ndikachiti ko vamwe vauya here? Zvikachinzi vamwe havasati vauya. Ndati alright, for the meantime ndakumbomhanya kumba ndine nzara. Shuwa ndakasumuka inini ndobva ndaenda kumba nomupurisa. Ndobva tasvika ndobva chikafu ndobva tadzoka. Tikadzoka zvinhu zvava zvisisina kumira zvakanaka panguva. Nguva idiki pamudiki wakasvika nomasupa yawo mawiri wakasungirira pamudhikiti. Ava pamudiki wakasvika wanerawo doro. Panguva idzodzo wakaipinza nyaya yedu mudare. Wakati varume zvatikawirirana mari dzauya here kuti tironge zvinhu zvedu. Right. Panguva idzodzo ndanga ndikanyarara. Ndokuchibva ndazotaura inini. Ndokuchibva wazoti pane ane chokutaura ini. Zvikachinzi neni aiwa, inini ndinazo. Inini pamusoro yehama dzangu. Inini ndaona kuti nyaya yedu iyi kuti igoneke. Ndapotera kwamambo. Mambo wanyorera tsamba mupurisa auya nayo kuno. Zvakawanda zvinani zvina mupurisa wamambo. Ndanonoka kana. Bamudika wakabva sumuka nguva iyoyo, chibhagera chiri paneni ndiri pasi ndikagara. Kochiko chakiitika futi. Inini ndapotera kuti nyaya yedu iite seifambe negwara chairi. Sei makundirowa? Aiwa, nguva iyoyo ndanonoka. Ndasumuka paipai ndamirawo ndakundorohwa paipai. Hanzanzi yangu iyi ndobva yanzwa noiziye nekumba kwengovani. Ndobva auya chimhanya. Achisvika shuwa noizi yenge iri pakati. Akangotambirana nohanzadzi yake iyoyi pamwe chibhagera pamwe chimuti hameno. Ndobva arowa pamhanza panapa. Ane chironda izvo zvakaboka panapa. Shuwa inini ndakafunga ndikati inini ndichararama here pazviri kudai so. Mupurisa ari kuenda. Panguva idzodzo ndakagara pasi. Right. Ndagara pasi wakatanga kutaura kwakataura. Ndati alright, kana muchinditi inini ndanyangadza kuenda kwamambo ndisina kukuzivisai kuti ndakaenda kwamambo. Alright, sorry.
ndakanganiza alright tikachinza iwa hapana izvozvo iwe watenda uchizvitemba plus mambo hatonge nyaya yomudzidzi tati ndabva ndaramba ndikanyara ndada kuti nditaure ndange gamiwa kudai so ndobva ndashazvokutaura ndobva ndanyarara panguva iyoyo ndakanyarara ndichibhaya ndikati upenyu hwangu hucharambika sei pasina chokwadi chaitika ndopa wakanditi iwewe uchaenda kutibhadharira ndiwe kudareko ndiko kubhadhara kako wandaita kuti nyaya itese ijeke kwese kwatichaenda iwewe ndo uchabhadhara mabhiuzi yayo inini zvinhu zvachona handizvizivei hapana chandikatora ini uyu munin'ina wangu akutaura kuti ndikapiwa zvinhu nababa hameno kuti angari pai zvinhu 3 kuti aziva kuti ndipowa baba hamungape uyu zvinhu zvitatu izvi ndipewo chibodzi nhasi akunditi inini wakapiwa zvinhu 3 nababa iwewe nyoka kamba nenyama wanda zvokuti iwewe upfume kupfuma kwangu kuri kupinini nditorine nhamo inenge yawo yaiye handiti saka inini kuya kwandikaita kuno kuchangamiri kuda kuti inini handisi kuda kuti ndipesane nehama dzangu asi tida kuyanana tirarame zvakanaka nyaya iyi ndaandichiti inini imimi ndimi muchaziva ndofunga mazvionawo patikasvika nopurisa uku pakaita hondo tasvika kunoku paita hondo saka hondo iyi inoperera ipopa here inini ndine mwana weLastborn FM ana baba wedu ndoLastborn FM yese mama ngomusi wa 12 June 25 12 June 2025 ndikuchitima inoita zvokutenga moto ndikuchitima ndakabva pakusenesa ndakatorofiswa saka ndakazipinza foni kuti baba wafa ini ndakangobvunza mama kuti baba wafa wafira kuti ndikati ho ko wangwadzidzimbira ndati haungasingadzimbira wabva panapa kwakunodoka asi watumira mari baba anyasha anowakoma apa mari amai wakonditi $5 wachivaiti watengerwe nyama vatozikwaza kutena kukunze baba vanozotenda kuti wasvike pfungwa upenyu wange wafa ndasaka hapana kunge akazoona baba here zvazapana asi kuenda kwakaita kwakapedza nekati baba enda wanga nomungoro yawo nemadhonza yawo oe ndakapera bhaiki ndakarudzwa kuma10 dzeusiku ndakasvika pamba ine hapati ndakanga 12 ndakafamba 1 hour almost kuma 90 something kilometers ndakafamba 1 hour ndasvika taita bheri yawo zvese takagara pasi nevadzikoma ivavo tese takadai zvakanzi toita sei onai mudhara haana kurwara ofuiti tiripo na mukoma ngobaita nebutsuku yayo anotipa death certificate akaramba kuti munhu illness duration of illness haizivi inoita munhu haarema hours achibva papa hours endai postmortem isu takaronga futi namukoma iyi yatoro time kana mukoma baba wauraiwa isu tene postmortem vanhu vakaungana hazviite doves yatwa murodi saka takaona kuti zvezvedu zvakuita ndangoti apa ndanotaura nadokta vanina kuti bp haimene unozive chirungu dhoi yangodonedza inongodonedza pakati hombo tanisa kadi tatora bhoti taenda kumba tagara sefemili vakoma ndivava wakati tida kufamba ma$10 tenda zvamunhu pamoment time tipedza kugavana pakabvisiwa mari akatotengesa nani vakanenge vakabvisa mu2 wandakasiya inini nameme anonofuta hachazina mukoma udzi wake vaida kutengesa kuti mukoma anoendotsuka ava vakati dzenziviwa kumadheru vamwe vakadzinziviwa ya hapana kuzoreka mari unodhidha mukoma efasi wauya wabata maoko vaenda mukoma efasi wakabvisiwa pfuma yemunhu akasiya anozipandika mari iyoyo havanaita kugariri panyoriichi havana kupana chance chokuti ibatwe iye ndiye muhombe vanaiti 77 saka kuenda kwawaita kwese mukoma wakachitudza apa kuti ukuona mukoma wako aja mari
yetenge takawirana kuti tida kutamba bona na baba ndati aiwa pamwe wana kujamani ndamupana kuti mimi wabvunza kuti sezvawati macho ndiya kunoko wachitenga mombe kuti munobhandira mhosva dzakasiya sikuru kwana mhetsi wekuchitanga kumene maoni ini munowambwa wambirira vanti aiwa kamukoma kukatouya ndakaenda ina bairira ndawakazenda kutaridza kuti kwaida kutenga mombe papeto sombrero mukoma wanda mukoma efasiwa zvakasvika ngandinga mari wadzoka howe saka ndichimukoma mari makaisa kuti yadhege right wauya kumba mfana indabvisa mombe yangu indanga kuda mudhimbi ndifambe zvakanaka nemombe ndakati azvinesi mukoma inini ngendikutorai bepa ndidhimbe mashopu anapa muononyowali mega anditi ndimi wana wacho wana mukoma jega awo nemuzukuru yanzi nyati kagodora pakatoni ndatama gona tola muzukuru yanzi mashopeni ndanzipaji pakushota chi gumbezi mukoma wacho awasibvisa mari gumbezi hohe munopedzerana isu tobva kuno timinyati dzanochitawo kuno pakudzoka wakazomudza akazobvisa asi takapopedzera panyanhewe akazitenga gumbezi riri pamushopu anonotiyanike takaendesa mombe takaendesa asi koma kakadya mari mukoma ndiopa takapedza kumuona ipa abva aenda kuenda kukaita mukoma akafa 21 January 21 December muna June talasa baba 21 December mukoma baba urwere hwake hauna kubvira wataura zvakazonzi aipa operation hoye inini hapana zvinotoziva inini kusvika panyatsato ndikaona mukoma wanoindosvika kwani iwe hanzi mukoma efasi wako ndakabvunza wairwara here zvanga hawana kurwara kati varume baba hawana kurwara efasi haana kurwara but zvikunzi aita operation nefiziki yenge nemunhu uyauya mota aopatika chiro agara aitrema hoye taenda kunhamo ini anovasvika rasvika kumanheru waromba kuti izvozvi nhasi tida bhodhi chingosvika tida kunowiga munhu ndina apedza kusvika inini ndakasvika munodare rakadaisorwadzikoma nanatete nanamai wandudzawo ndikura mashoko nyaya akamira soso mukoma wako akaoparetwa nyaya akamira soso saka tinoti vanhu vanochera musha nhasi ndakati pamusoro idare mune wadzikoma uyu mukoma uyu hasi mwana mudiki kubva kuharare nhasi tomutaya ko tomumhanyisire hazvisi kwete ipapo mundiregereka ndakundirai kuberwa koma hakundirega hasi mukoma akazoigira mangwanati wakanditeerera ipapo mukoma shwakarara but sekuru hadzadzi amai wavo wakandidenza inini aibedimomao zvakanzi neva kana ivo vari munhu dzitese wakataura wakabvira kuti neva ndine kwini newe boksi ndakatenga riri miwani ko irazotsemuka neapa pakunoisa musoro dazokoka sei zvikanzi amenonyawadza wakataura ini ndadenzwa nasekuru ayo neazopedzisira kufona namukoma idhura taenda pageti ava vakakurekana vatena ndoti taidhura moko ndenda pamasuku wasaka pedza kundudza chichemo chawo sekuru ayo andivazivanonza sekuru iyayo nyakadzi kuti ndine kwili neboksi idi ndakitenga ndini ndatsemuka sei saka wakabva papano kwili sekuru akukoma tatenda akarwara imitikuno ndechituu arwara tatenda ipapa yefasi papo takaunganidzana futi ngatifambei mukoma akadaiso wataitaura vawatora musoro wabva wakotsira ndakati mukoma mukaita titaure handiti afa munhu aopana mukai titaure zvikanzi ndiunzwa hope ngatifunga dzanga dzipamwe chete warara avo padare sidare rino wakabva warara mukoma wati dombo mwana wakavhumosa zitaurino akabva arume munhu ngazvione neimba yake makafamba wanenge afamba akabata inindimoyo yanomutema zvazvabva tapararana tatenda aigara aishanda vadzinga kugoni inini musi wandakaendawo ndakaenda ndine musana kuti ndinoona problem bike saka ndine problem napidi ndasvika paipai ndine musana vasvika vatatorapa ndakasvika kunakasisa wako mubasa asi kongwari kwacho hakuziko kwandaiziva ongakushandira kure almost ma5 kilometers ndasvika kurara saka munhu ainga asvika neshoko iri kuti mukoma arwara kuti tatenda kachesi chaita ini ndafana kuchizisiya asi mwana wanoba mkuru vauziva mavhai zvikandigatsagilapo wanshine ndakasvika pamwana hapasi 6 kumanheru ndikandikoma kwakusoti yabhata ndikwaenda ini ndakasvika ndakatorara ndakatuma iyeyo achandudza kuti enda foni yangu apa peyanza selfu vakafonera mukoma ndaikuwaripo ndaizosuka ndikati ndisoro kutweshe ndakati mukoma tatenda arwara kuno but ikuda kukufungidzirwa korera saka nyaya iri kunongwa dai vakasisa kuya munhu yoko bhaiki rangu rakafa ini wacho ndirwara saka ini nawo nhamba dzawo handina chivafonere kumambanyasha wauya totateni vanaka tuleti zvamundichoeshe koma kandititumira nhama ari mufanhu wangu
foni yanga ina matext foni la mama bana foni la ana kuti numba ana patita yo koma wani kwa ndakatola nawo ngati chama gona pandimba chimbe kunokoma timba nyari kuti kuti wewe reganti udzi mama tiyo tinga seni yake tu koma bafoni wa pa next door maini no amuramo bapinga ina ndina peti munhu akushandira ko ndiye ngamtakura wena ikuno wali ma audience yapa na mwana ayi ndakati majini nansi ashandira nini ashandira munhu wa wasika dzangu ndiye akazitenda kupepesha mkuma tateni aina kupepesha nemuzvikuroita kutama ana billboards wakavemba shugu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah.